hapana chitindo panoda chitindo hapana chitindo Joshua po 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 rikiti vu. Yes, makabatira kwa Zimbabwe nasi icho kwadi muri ya Zimbabwe rikaninguru vadhunge kusola kwechambero icho kwadi muri ya Zimbabwe rikandi kusivisa pane nyaya yakaitika mukati menzvimbo yepaMaguro rekandi kusimbisa muri ya Zimbabwe nechete paka Mangura chekumangura chiri kuti tani ndichawedzera zvamwe kamuzukuru kasvike pabudiriro hani muHarare umu Mangura plus kamuzukuru kepabudiriro 1 Harare icho kwadi muri ya Zimbabwe rikandi kusivisa nechete nyaya ndiri kutaura muri ya Zimbabwe yakaitika mukati menzvimbo yandinoshevedzera kuti Mangura mukati menzvimbo yeMangura muri ya Zimbabwe mune nyaya yakaitike kuti kune murume anozikanwa hari mukati mekutenga goridhe muradakadzi wake zvakare hasi rakagara anoita basa rekutengesa dzihembe dzinopfeka vanhu murume akachakarara mudzimba dzake akandokirwa kumapasi hwani dzekusaini usiku pakati pawo vanhu vagarara murume sezvo achiita basa anombogara achisekana nemashoko aya yekuti pano vanouya usiku vachitoda kutengesa goridhe iri paakanzwa noko akavhura dhoo achiti basa ratanga regai ndivhure dhoo ndiseka nevamwe vangu nguva yaakabuda ndokuona paine varume vatatu varume vatoti vanga varipo apa vakanga vakamira kudai vakapakata kusanganisira 1 hanga ine futi saka 1 akanoka dhoo uyu paakavhura dhoo akakapakata uyu akabva arova murume uyu nepfuti yanga akapakata yes ndobva arova chi arova murume uyu paakangorohwaka 1 akangoti mai wewe ndikubva adona pasi ndiye zi nguva iyoyo vamwe 2 vakasara vakamira panze uyu akapinda mukati uyu akatorova murume akutopinda mukati ndopa akapinda akabata pfuti yake iyeyo akapinda akabata pfuti yake kudaro ndokubva tiko mukadzi vamwe vari panze kuona kuti kana kuri kunzi vanhu vasikrima hapana here vanhu vanouya vanenge vachiona vari panze vari mumba kudaro akabva tiko mukadzi ndipe mari yese mukadzi akabva tora mari ndobva pa murume uyu zvikanzi ndipe mafoni ndobva pa murume chi mafoni mumba mubedroom ava vari panze ava muri mubedroom kudaro murume wepamba parohwa uyoyo ari zi afenda uyu murume uyu anova ndiyo mondi iyi haana kuona kuti pfuti yake yachuka yanga iri pfuti rudzikwe baba chazvidza kuperika ndichazo kumberi kuti pfuti dzimwe dzacho dzinoshandiswa dzakaita sei nguva yakagamuchidzwa mari ndobva isa muhomwe ndokugamuchidzwa mafoni ndobva mabata achipedza kugamuchidzwa mafoni imwe foni yakabva yadona pasi haana kuona kuti pfuti yaita sei yachuka nguva yekuda kunonhonga foni mukadzi achibva tora blanketi ndobva ati kuvhara munhu uyoyo sosiriyari ndiye mabimbi saka vakanzwa kuti babaii vashandi vebhedrumu tsotsirabai ubari pasi murume uyu hasi kuoneka kuira chikonzero mukadzi aingomenjera pesi yekuvhara kumasecheti kumwe kwese akasira basa nako apa achiridza mhere maiwe achiridza mhere naye murume uyu ava pavakanzwa panzi kwanzi kuti mukati wemaipo pfungwa dzavo dzakafunga kuti vanhu vanga vasiri 2 mumba va munhu vakawanda touch vatiza ava vasara kusvika vabudisira panze tsotsi akakakoisiwa blanketi pamusoro kana komfuti iri kupuni manja zvatova zvimapisi 2 kusvika vadhodzerana panze mukadzi akangofara chete ndokusvika pane chikei mukadzi ndiye asina kuvhara ndiye akavhara munhu ndobva aona chikei kana chine chikei vanhu munochizako kwedu kugokwe kana chichisa mombe pajogi zviya zvekuti chinozozva chitombo pakati mombe iri pakati izve zvitanda zviya zvinenge zvakaveswa zviya ndo zvatino chikei ndobva anonga chikei hakaka mumusoro apo blanketi riripo richakavhara tatari rikiti bvuu maita vanhu 2 vakarara murume wepambapa netsotsi vese vakadii vakarara time mukadzi akumhanya kumurume wake kufena kuzama kuita sei time baba pepu baba vapepuka baba achipedza kupepuka ti ndiye tsotsoi waite basa mukadzi wako tora makavi kusunga tsotsi akarara vasuka tsotsi vapedza kusuka tsotsi vakati tine mapurisa emuvillage pamwe nesabhuku ngatite sei ngativadani tivayeuchidze zvinhu zvaitika panapa apa chifuti chakachoka chiri apa yese chifuti ndechanjiva ndechashiri chifuti ndechashiri vadaro tsotsi akasuka kudaro zikanzi ndiri kukumbirawo mvura amuka manje apepuka abefura saka ndiri kukumbirawo mvura apa sabhuku nevanhu vamapurisa emuvillage asati vasvika vachingopedza kumba mvura ndiye sarai
tsotsi afa ava chizosara kusvika mapurisa achisvika achifonerwa munhu afa vakatari masvika kuti murume wakashirika ukapfutaka naye murume uyu arowa nzvimbo dzakawanda ndikapfutika kaka ndobva mutumbi watakurwa vanhu vachiripo ava nemapurisa ava umwe tsotsi pamatsotsi akatiza aya ari kufunga iye kuti ana kutaurwa esa pavakabefura vakazotaura vanhu vavo vaita sei vakatiza vakafamba navo umwe tsotsi achibvadzuka pachivamira ipapo achingosvika chere angataurwa haka abatwa ndobva abatwa kuchibva kwasara 1 akazotaurwa nevanhu kunzi vakomana vemutemo mapurisa kana makuenda uku uyu anoda 10 zvichienda kumberi uyezve makapakata ane hondo saka iyeye ndiye asati abatwa so mapurisa vakazotakura mutumbi wemunhu uyu murume nemukadzi vachibva vaenda nawo zvinhu ndizvekusora zuro nezuro vanga vasati vadzoka ava vane pamba pakaitika zvinhu izvi so tamirira kunzwa kuti iko zvino zviri papi mari yanga yatorwa naatsotsi ava vekuzorohwa nechk vakafenda vakazofa yanga iri mari kwanziswa kuma 4,000 US dollars nemafoni saka hakuna kwazvakazoenda kamuzukuru kandiri kutaura mukoma KB ndekuti kune mwana wemubudiriro 1 anove ndiye anga ari form 2 but iri 14 years mwanasikana uyu akaenda kuchikoro achigara navatete vake mushure mekusiyana kana kuparadzana kurambana kwa baba naamai achigara navatete hanzvadzi yababa vake mwana uyu paakaenda kuchikoro haana kudzoka but mwana uyu ane foni yake mwana asina kudzoka nezuro ranga riri zuva rechi8 mwana asingawaniki mwana akatumira meseji mushure mekusawanika kuti tave muchegutu tiri kuenda kuSouth Africa tave muchegutu vakapindura mameseji anga asingadayirwe akataura chete apedza ndokuzosenda zvakare mameseji achiti tave murutenga but mari yedu yebhazi yapera uyai mutitore vabereki vaenda kumapurisa kundoripota nekutaura kuti ndo zviri kuitika zvazodaro mhuri yeZimbabwe inzwai mwana uyu akangoerekesa parakata asvikira pa10 wanga uri kopi ndanga ndiri kumurume 14 years kumurume kupi quarter force iwawe kumurume zvikanzi zvine basa rei so paitaura nyaya yanga iri mapurisa vabereki vanotaura kuti vati kwanzi pamwe pane kukanganisika kuri kuitika mwana imbwei ndainaye kumba munomutsvagira vanhu vechikuru votaura naye vambogara pasi vambotaure naye ende shoko iroro rakakosha ndokubva vaenda vachibva ikoko asati vabuda imomo zvikanzizo inzwai kuno kwamauya kumapurisa mukasungisa murume wangu zvakafanana kuti ane losi ndime ini ndofa nyaya itakamboita zvakare yakafanana iye inini ndichamapoison kana kuzvisungirira once ndangoziva kuti murume wangu asungwa nekuda kwenyaya yekuti manga muchiti ndanga ndiri ikoko ndiri kuzviuraya murume wangu ndomuda handidi kushipirwa murume wangu siya murume wangu 14 years muri yeZimbabwe nyaya yendi kutaura ndiye pabudiriro 1 murume ari kudzokota force asi vabereki vazondibata chizwa chidizvo tazowana pikicha remurume uyu tazoenda kumba kwacho arova nzanza arova tobo atiza Zimbabwe muri kuti moda kugadzisa mwana ende mutemo wenyika unoti 14 years aina kodzero yekunova kaimba kana kutembwa naye sezvinoitwa baba nemai kana kuti murume nemukadzi ni mwana ng'ono kunyangwe akabvuma kudavira kuti baba ndakudai kunyangwe akabvuma kuti dedi muri vangu switi ndokudai pari panyaya dzerudo kunonzi wamudzvinyirira chikonzero nokuda kwezera rake haazivi kuti chinonzi rudo chii saka paitaura kuti tava muchegutu takurutenga anga akatovharirwa mari yapera uya muzotitora ndofunga mangwana cho ndo paazouya kureva kuti aireva kuti mazuva andanga ndiri kuno akwana 14 years so mwana ataura mashoko aya pamberi pavabereki pamberi pemapurisa nyaya yakazonzi kudini ndio pavati anotofanira kuti tisvike panzvimbo timboona kuti paari kutaura ndipapi wanike phone number dziri kuwanika mufoni dziripo ndobva vaenda panzvimbo ndobvatisa mufoni phone number idzi anga dzakasevhonzi kudini ndio patisazobvunza phone number dzakasevhwa kuti dii nokuti iye anga akutaura manje zvichienda nekuti akafamba sei zvakamira sei vakati ngatishandisei nyaya iyi ndobva vafamba pada chinosvika panzvimbo muchindi ari kunzi aita sei atiza vakakwanisa here kubvunza
panogara muchinda kuti munhu akaita sei akura sei ane mhuri here avasati vatiudza nekuti izvezvi nyaya iyi panyaya yekutiza ndanga ndisina vatozondibata izvezvi ndakuda kutopinda papurogiramu kuti tasvika panzvimbo bhozho murume ari watobo vanga vane mapurisa saka toda kuzonzwa iko zvinozvii pavasvika havana kuita hwiri tsvakurudzo nokuti kana imba isiri yake ane vanogara navo kunyangwe imba iri yake anogonogara nevanogara navo koma next door vanoti kudi munhu akaita sei ane mukadzi here bachura here akagara nemukadzi here nemhaka yei uyezve nhoroondo nembiri yake munzvimbo ndeyei asi iyi yatiri kutaura iyi ndeye murume iyei kumwana uyu imbotsvagewo 14 years kwamuri kugara ikoko mwana uyu zvaari kutaura izvi zviri kubva paine zera rake vabereki vakakwanisa here kumutarisa mwana kuti hapana here kumbunyikidzwa kana kukanganiswa kwaakaitwa ndo zviri kuitika nhasi ndo zvakuita tsvakurudzo nhasi kuti vaone kuti iye pachake nokuti ukwanziva kutosimba kuti imi gogodera rangu kuti sunga sunga murume wangu 14 years ari kushedzera kuti hamungasunge murume wangu wandodaka ndinokomita suicide isarudzo yangu haisi nyaya yekutanga iyi babesabeo makamboita imwe kana isiri kurugare ye mwana zvakare wokuti kana mukangousungisa murume wangu ndofa amai vaipinza amuboyfriend mumba boyfriend achibva zvere sei achibva satanga dana nemwana wachona nyaya iyo yakazofamba sei amai vachibva kumapurisa mwana nyaya iyayi andisati ndaipedzedze baba bati nokuda kwenyaya izvi ndoda kunosvika ndibvunze kuti yapapi nokuti amai vaida kuenda kubasa vachidzoka vakatoona kuti zvazviri gumera kachika vatatu pakaipa baba Isabel baba pati yes tiri kubatwa nemwe munhu ari kuchipinge ari kuti chero kunoku zviriko kune musikana ari grade 7 ari kugara nemukomana achienda kuchikoro iye ari grade 7 kuchipinge Mount Selinda musikana ari grade 7 ari grade 7 ari togara anotobva kumba kwemukomana wake achienda kuchikoro grade 7 makore mangani kwai tongoti 14 years mazuva anoka senge 14 years atapedza kutaura kai ichori form 2 pakaipa tsvagai nyaya idzi fambirai nyaya iyi bataika mutauriri wemapurisa kunzvimbo iyoyo kuitira kuti afambire nyaya dzacho handitika mwana mudiki uyo grade 7 akuchoka kunyumba kwamamuna achienda kuchikoro akutonzi mainhengi chikoro first lady kuti nyaya iyo mune mbiri kuno percentage yenyu yakatokwira yekurodza vana vari vadiki kungave kutambura ingave nhamo but ungaendesa mwana here asina zera ari kuti akwanise kunorohwa anozivei uyezve pane vanhu vasina hunhu mukoma KB vamwe wekuti ma65 years ma70 years unonzwa chinzi ari kugara nemwana 13 years baba vanepepe wendebvu aiwa tipatani kuno fikisani mafara kuno tiendeseka kuofisi kwa First Lady Dr. Auxilia Mnangagwa kuitira kuti afambire kankhani zimwezi titenderei pari zvino Zimbabwe baba Isabel fafedza ichimwe tozopinda kamuchitoro nevasawira vedu veLedham Equipment and Earth Movers Institute icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri kumhanya nacho chikonzero charemera dzinza muri yeZimbabwe ndati ndinenge ndakazvipakata ndati ndinenge ndazvifambira paka chiota nyaya ndoda kutaura pana pamukoma KB inyaya yakauya nehanzvadzi yemunhu murume akaroora mukadzi wake ndokubva agara nemukadzi ukaona panoroora murume achiita vana vanokwana kuita ivo 6 papa ndokugara ndizvozvo murume uyu akakumirwa nemukadzi kuti baba ndoda kumbonoona mama vangu asi ndichaita mawiki 3 sezvo pane vana vanogona kubatsirana basa murume akati zvakakosha kuti mukadzi amboenda chinoona vabereki vake zvinoratidza kuwirirana kwenyu mumba kana kuti murume achimboenda kuvabereki vake kana kuti muchimbopesana zvadaro mazuva akaenda mukadzi uyu akangoita wiki rimwe chete aitotizirawo kune muroora uyu aitotizira ikoko achibva kune imwe imba hanzvadzi dzemurume uyo dzekuimba kwa baba mukuru kana kwa baba munini dzakabva dzadaniwa kunzvimbo yechinzi kune dare ririko bira redoro rikuti chimbosangana chimbobvunza madzinza edu nokusimbisa hanzvadzi dzemurume uyo dzekune imwe imba dzakabva dzaenda ikoko dzichisvika dzikagamuchirwa nemumwe munhu zvikanzi mati mabva kupimi zvikanzi kwakati zvikanzi
kune hama yenyu kwakuno yakatoroorwa iri apo tatori nemabiko ekutoipemberera kusora kwasoro hamungabvese musina kuiona vaida ndikuti kamomwe kuti akana kabva kwedu rega tinoona kuti ndiani hama yekumagunde hekumagunde hama yekumagunde hekumagunde jekesa musutu hekumagunde kufamba uko vakananga kuenda kunoona hama yakaroorwa kubva kwavo kunosvika vachingosvika muruvanzi muroora akabva uno ndana tete ndiye wekufamba kuenda kuketi amekumaguda yekumaguda jekesa msutu yekumaguda kufamba achinogamuchira ndobva svika kuti vana tete makadi kuona tete masvika sei kuno vana tete ndinogara pasi ndinokuripai panapa pandiri nditori muroora ndakatotizira nditori mwenga handinongoenda vaziso kuti ndine murume saka patakuenda apa ndinongoti muri vana tete handichadzidza baba vangu vachibva topinda muruvanzi amwene vanga varipo zvikanzi mama vauya ndana tete vangu iye handichadzidza baba vangu idzi murume akachibva mushevedza vachibva kudonze baba munini aiwa isusu majutuda huku isu ndobva yaurawa nyaya ndekwachihota vari kwachihota hama dzakatirwa zvinhu izvi hama dzevanhu vakaroorerwa mukadzi wemunhu nehama dzemukadzi akanda kunoroorwa ari mukadzi wemunhu ngatifambidzanei baba Isabel baba pati madzimai aya kweivo varume vacho aiwa kana tinazera navo madzimai aiwa apa varema apa inzwai baba pati vasvika pai vaurayirwa huku vapedza kudya zvikanzi takuenda kupi kubira amwene ava vari kuendawo kupi kubira vakuchifambidzana muroora ndiari kusara kumba hamakumagunde hekumagunde hamakumagunde hekumagunde jekesa musutu hekumagunde vakananga kubira hihihi vana tete vemukadzi uyu naamwene anzvadze murume vasvika kwekwe zvikanzizvo vasvika kwekwe vahumwaka waumu vana tete vadhakwa zvikanzi amai vekuno paipai muroora wenyu atichi atisusu tisonani regai tikuzivisei paipai manyeperwa tanga tava kutozoona uya wamuri kuti muroora wenyu mukadzi wemunhu mukadzi wehanzvadzi yedu isu kwete panext door mukadzi wanje mutogara nemukadzi wemunhu muri kurarasa zvikanzi yes handi yekumba naiwe muroora zvikanzi sori zvenyu ndandisina kutaura kounoita dzimba ngani tutaizvezvi dzokera tutaizvezvi ana sisi afonera hanzvadzi yavo hanzvadzi mukadzi asati asvika vangatorongedza dzinhu hembe dzabuditswa panze so mukadzi uyu ndapedzesera ari mukati mekufamba panze aku abva uku asati asvika vana 6 achingotenderera so handizivi kwaba KB kuti vakadzi vanofanira kutenderwa kuenda kunoshanya kwenguva yakaita sei pakati ndiri kuenda kunoona amai akasvika ere kumba kwabereki kwai akatosvika nekumba kwamai ndikungoti makadiyana mama ndobva adarikira apa anga ane 1 week kwatosara dzimwe 2 weeks ari mwenga iko zvokuti paanodzokera ka aiwa ndingasimba mumusha ilive kamuzukuru kenyaya yekwamuhota yekwachihota musati mabata kamuzukuru tine vasaura vedu vari mustudio asi zimbabwe ingada kuziva kuti pakatizira uko pane here mari yanga yati yabviswa hapana mari yanga yabvisa mari yakawanika ndiye kupemberera pachirwa chinonzi chimhandara cheche usiku pungwe ana bhocha vachirwa kongonya kupemberera mufesi atora mukadzi wake mufesi uyu angasatamborora kwai akaboita mukadzi akaenda ndobva kwatitora uyu waari kunotora zvakare mukadzi wemunhu unonyatsoona kuti saka mufesi haana kuudzwa kuti hana anga singazivi chero amai vachidada nemuroora wavo kubva kwakaroorwa mudzimai uyu kuenda kwanga mufambwe but mukomana pane mese muchinzi muharare kana kuti mese muchinzi machihota pane mufambo ikatonzi harare ka yakakurisa because ine dzakawanda kwete kuti mamambo omwe chete kumusha kwachawa kako ndikwada chawa kwachihota aisi hama chawa inogona kuti asiri yakatora kuti titendereka zimbabwe tivopinda muchitora nevasawira vedu veledhamo vari mune mustudio vasvika 7 minutes past 11 baba Isabel kamuzukuru kekwachihota kari kuti kudini icho kwadi muri yezimbabwe rigandikuzivisa kuti pane nyaya iri kuitika mukoma KB iri kuchema nevagari vanogara mukati meguta reharare kunonzi kuglenview 3 mukati menzvimbo Glenview 3 munonzi muna 9th panosangana 9th na 10th mukoma KB kana makaona rinonzi sewage iroro harisi sewage matoilets ane 2 months akavhara akazara ukasvika padoo auone
pacho panoshandisirwa akutodhubhuka achibuda muchimbuzi achibuda panze. Kune dzimba dziya dzekuti pane toilet yacho iri kunze but iri padhuze nemba yacho. Kozoita dzimwe dzimba dzakatorongerwa matombo padhoo kuti ukwanise kupinda mumba. Wes pavanenge vachichema chiti mvura hakuna, vanenge vachiziva kuti Mwari vapindira pamasweji. Kana mvura kusina, masweji anenge ari pashoma. Mvura ikauya anenge achiti du achiyerera pese pese. Vana venzvimbo iyi vanogara vakaberekwa kumusana, vakaenda pasi vanoenda kumasweji. Tapedza kudaro, kwane noise zvakare yakutoda kuvhurisirwa madhokezi yekurovana kwevanhu kuti kana sweji ichiyerera paya, wavhurira paya pinda muyadhi mangu ndiwo wavhurira kuti ibve kwako. Ichiuya kwangu yakungoyerera. Tobva ipapo vana baba kana vabva kumabasa, uri munhu asina extra room pamba, kunotonzi vana pinda mudzimba, vana baba vakuda kugeza nekutonzira mazibhavhu vachigezera panze. Chinzwai muri yeZimbabwe, kune imwe nzvimbo yekuti vakaenda pachannel pedu izvezvi muchaona chisango chandabudisa kune dzimwe dzimba mainifio ariko kwokupedzesera kune chisango. Ndora sango ravo rinoenda vanhu vakatovimbisana kuti vechidiki vese munoenda uku, vechikuru vese munoenda uku, madzimai munoenda uku. Demarcation. Ukativera majurawo uri musaidi mejurawo amupindiki mukoma KB Zvimbuzi Glenview 3 vaenda here vagari veku Glenview 3 kukanzuro kunoripota kuti suweji yanyanya hanzi kudini. Mukaenda pa WhatsApp channel muchaona pane mumwe murume achitaura achiti ndoda kutaura mashoko pandakaenda kukanzuro andakadavirwa kusanganisira rimwe shoko rokunzi munombogarireiko kune masuweji. Ndobvunza kuti pamakaendesa chichemo chenyu makanzi kudii, zvikanzi takanzi pane chikoro chakazouya kuzovaka panapa isu tambogara. Chikoro ichi pachakagara apa chiri kunzi icho panyaya dzematsuwa chakashandisa mapaipi asiri esaizi, mapaipi aya madiki ndiwo ari kukonzera kuti masuweji azodhuka kunoko. Ndokubva vabvunza kuti kana paita kuvakwa pakuisiwa nyaya dzakafanana nedzidzi, hakuna here vemutemo vanoti ichi achite ichi chinoita. Ndiani akati gapaisiwa mapaipi iwawo? Kana ari yewe muridzi webasa vanoti hatisi kupindurwa. Saka mukaenda pachannel pedu muchaona vanhu vachitakura vana mukoma KB. Ndasanga ndivamwe vane mabhaketi vachibva musango imomo, kana kuti uchibva kumwe pama next door kune kwachisiri kuputika kwavanoda kunokumbira kuti dai maita sei, dai matibatsirawo tawanawo pokugezera. Saka kana usina unowirira naye ndiwo vari kuenda musango vaya. Right, vagari veku Glenview izvozvi tiri kukumbira kuti musimuke makanaka kucancel. Mosvika moona vanoita nezvekugadzirwa kwesuwa. Ichokwadi mukuru wavo momuona, momuudza dambudziko ramuinaro, motora zita rake. Panopera zuva ranhasi kana pane zvisina kugadziriswa, motiudza kuti mukuru wacho ndiani wamunenge mataura naye anoona nezvekugadziriswa kwesuwa. Baba pati muchingosvika nzvimbo iyoyo munoziziva zvaitika zvekuti kana tichienda kuchitungwisa uchikuyambuka rwizi, kana wanga wakavhara kumaziso uchida kungoziva kuti ndasvika, ungobva namunungo uri kuedza kakufefetera kari kuratidza kuti ndapinda. Ndo zviri kuitika kuGlenview 3 nzvimbo iyoyo. Ende kutori nemugero inongocherwa yekungoti kana abuda tisinazive anoyerera one apa, nokuti mukangosiya mamwe madhoo zvakadhakwa musina kuchera, muchibva kubasa mvura ikauya munoona akapinda mumba. Vagari veku Glenview, way forward, endai kucancel. Zivai munhu wamunenge mataura naye, kunyanya uyu akataura kuti munombogarirei. Kwanzi tikatosvika totomuziva kuti uyu ndiye akataura mashoko ekuti munombogarirei kune masuweji. Right, iye anogona kunge ari mushandi webasi. Ichokwadi. Tsvagai mukuru wake, muise report, tizonzwa kuti panopera zuva ranhasi neremangwana hapana here zvinenge zvaita sei zvaitika. Tinotenda vagari veku Glenview 3, taurai nesu, tibatei, ngatifambei tese, tigadziriseka nyaya yedambudziko ririko resuwa. Regai timbonzwa vadiwa vateereri 0713938538 0713938538 tandizeni kuburikidza kana icho chapamhangura nachanzukuru wacho chapabudiriro kuti tibve kuti tingaiteta kuburikidza kana nkhani dzatsurudzirwa kana baba Isabel Boshongora, Washington Maremera. Halo pa National FM Radio. Yes, kanyamba bonzo mukasoko sawira wangu na sekuru. Musha zviri kufamba here?
Alex Gweja handa mukapona. Tinotenda Alex Gweja. Uyo mukadzi uyo Shamwari haafani kutovharirwa mujeri, sando dzake akabata mbavha. Uraya munhu ka? Aiwa apa patapena iye murume akadotouraya dori futi akatopfura chifuti chefeti da akatopfura ndo akatofa akatizwa medha akatofa. Saka mukadzi atogona sando dzake musoja mukadzi uyo muganazi uyo. Aiwa uyo musando dzake akafanana nomukadzi uyo wokukirira dzinza rese wokurova dzinza rese nane manyuchawo. Igamba renyika iri. Aiwa gamba renyika aiwa sando dzake zvekuti uyo anofanira kana kutoenda papresident chaiye kuti sando dzake uyo. Regai tizonzwa kuti nyaya dzacho dzinofamba sei kumatare edzimhosva. Ya kozete mwana uyo ataura squad under age 14 achitenderwa anda kutorwa makanzera zvombo kanzerwa mwana kuti mwanangu upenyu unodai uchengetedzwa. Uyo akatotiza imhosva afana kutotsvaga asunga vhaliwe mukati kana kutorwa 50 years kana 100 years chaicho. Baba Isabel vachadzifambira nyaya dzacho vanenge vachikupai kama updates kuti dzinenge dzichifamba sei. Uye zvandikuzotora atipo update Baba Isabel yomukadzi yokurwa dzinza rese kuti murume wacho akazeta senya yacho ikazopera sei yomukadzi yokurwa dzinza rese warume. Baba Isabel mozopaka update yemudzimai wekurova dzinza rese. Alright. Nyemba. Kanjani. Uri seiko naiwe hama yangu. Mushe ndiani wedu ari kutaura ari kupi? Gift Maria Pera kamtora shanga pagizo pa Maria Pera. Gift Maria Pera tinotenda tibatsire tinzwe. Mukadzi adapiwa sando dzake kanaiwe kanyemba. Right? Iwe mukadzi uya kuvhara mupesi yemurume kukikirisa murume. Mukadzi unozata kaita sei? Ane nharo kamutarisisa izvo karebvu kake kanondebva. Iwe giviwe. Chokwadi mukadzi sando dzake because kana kumatare edzimhosva ndichamuitira munamato because I'm a prophet. You're a prophet? Yeah, I'm a prophet because mukadzi uyu matare edzimhosva hamungamuvharire because mukadzi uyu kodai akapfuriwa because kuti kudai pasina mwari akaita kuti tyoke mukadzi nemurume waipfurwa kapa. Ichokwadi. Kasaka mwari vakapindira kana chokuona kuti aiwa chochi ngabatwe because anesa dzimba dzakawanda. Aiwa tinotenda givi uya nezuva rinotapira. Siyabonga. Shapu kulungile mapata basa twalumba loko. Koma KB bhora rakanga ririko weekend rekunotoni. Fight yakarowa patichagarika. Nokuda kwebhora iroro. Umwe akangobvunzwa zvikanzi bhora raita sei zvikanzi yafa. Achingopedza kuti yafa chibhakera. Ari pasi achikiwa patichagarika apa. Aiwa bhora ndiri kukumbira kuti kana ratamba kamuri hama imwe dzimwe dzingome musiko ground munongowirirana ikoko. Saka ndiri kuti nine muri yeZimbabwe vanoda kundibata munondibata panhamba dzangu mamukaseko maitiresi matikiti makabata chimuti mamuda kundibata munondibata pa 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa chadogoda mimba yebere pabodzi na chidoma kufa ndimwari awayo po rikiti bvu 9 o'clock mangwana. Baba Isabel anenge angenera nkati mwa studio kuti azitsidzure ndawazira wandisa. Baba Isabel mofambira kanyaya yemwana uya wekuti wokutora ka boyfriend wa azvinetika muZimbabwe.